Munguva yefestive season ino tinofanira kunamatirana. Pane bhazi remunenzva rabva kuCape Town ratsva richienda kuZimbabwe. Ratsvera munzvimbo inonzi Beaufort West. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vane hama dzavo dzakwira bhazi munenzva. Aiwa guys, please get in touch. So far hapana munhu anyanyisa kukuvara kana kuti afa. Vanhu vakwanisa kuti vabude mubhazi in real time. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma munenzva. Last time rakabondera muti rikauraya vanhu vakawanda. Nemwana waSismeki was also there. Kana zvichibvira kuti vanhu vanoshanda kumunenzva ovaridzi vebhazi vamborimisa kwechinguvana vambotarisisa kuti chii chiri kuitika, mavhiri akagadzikwa nenzira yakanaka here, mainjini achiri kurana zvakanaka here, vasangopuche nyaya yekuti vawane mari, nyaya yekuti bhazi rinobuda rodzoka robuda rodzoka pasina rest. Uye mabhazi aya mamwe they are very very old buses, ngavaconsider chero kutochinja fleet yacho yose. Guys, pane vazhinji vari kuti ngatiisei petition yekuti bhazi iri rimboburitswa murodhi, and manetizens akawanda they are pushing for that, vachiti kana yangokandwa petition tichaita isusu the first people to sign. Kozoitawo vamwe vanofarira kuti kana vachienda kuZimbabwe vaende vakatakura onion, domasi pamwe chete negasi racho. Guys, ngatiregei kuisa magasi tank mumabhazi. Anyway, kumusha gasi ririko. Kana makabva 2007 2008 musafunga kuti zvinhu zvichakangodaro. Ririko gasi kuZimbabwe, unoisa tengi rako empty kuZimbabwe unofilirwa, because zvadaro izvi zvinokonzeresa ngozi zvigoita kuti vanhu vakawanda varasikirwe neupenyu. Munguva ino yefestive tiri kungoti pawawanira nguva yekutsinzina ungooffawo silent prayer pauri ipapo, whether uri kutravela, whether uri kumba, ingonamatirawo umwe munhu ari mubhazi. Tinamatira chero vatyairi vemabhazi iwaya kuti vasave vanotyaira asi Jesu chete. naMwari tinokunda uye tichasvika tigotamba Christmas nevaloved ones edu. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to pray.